Ose mama vanoremekedzwa vabati vezvigaro vari pamusoro-soro hanzi all protocols observed. Ndichikwazisa muparidzi wedu Mother Machoko, ndaona varipo. Ndakukwazisai zvikuru, Mwari wakuitire zvakanaka nekubvuma kutumwa. Regai mazvita enyu mama mwana wangu Megai, tinotenda Mwari nekutungamirira kwakanaka. Ndichibazisa ndanzwa muchikwazisa vatungamiriri vese, vabati vesangano, vana gogo, vanasikana vangu varipo, vanafundisi kana varipo nevaenzi vapinda. Makandikoshera, ndiro rakandikoshera. In that tinouya kuzongosangana naJesu tichitakurirana mitoro, iye Jesu asingakoniwi anogona. Regai nditende vanondiverengera vandiverengere, ndobva ndanzongopinda ndichishumira. All protocols observed. Thank you Mazvita. amen. Vaverengi wedu kana muripo, ameno kana mama ona mavhesi atumirwa namasikati, kana vaverengi wedu varipo muina mavhesi, Jeremiah 29 verse 11, Mapisarema 124 yese na Genesis 28 verse 15 to 7. Mazvita vaverengi wedu. Amen. Amen. Muri kundinzwa? Muri kunzika gogo? Zvakanaka kai. Chiverengwa chedu chanhasi chekutanga tiri kuchiwana kuna Jeremiah 29 verse 11. Ndichatanga kuverenga. Nokuti ndinoziva urongwa hwandinahwo pamusoro penyu, ndizvo zvinotaura Jehovha, urongwa hwokuti mubudirire, kwete kukuitirai zvakaipa, urongwa hunokupai tariro neramangwana rakanaka. Chiverengwa chedu chekutanga chinogumira ipapa. Takuenda pana Mapesarema 124. Musoro unoti rwiyo rwerwendo rwaDhavhidhi. Mapesarema 1 kubva pakutanga kusvika kwainoperera. Israeri ngaati, dai Jehovha akanga asiri kurutivi rwedu. Dai Jehovha akanga asiri kurutivi rwedu patakarwiswa navanhu. Apo kutsamwa kwavo kwakatimukira, vangadai vakatimedza tiri vapenyu. Mafashamu angadai akatifukidza, mvura zhinji ingadai yakatikukura, mvura zhinji ine hasha ingadai yakati rasira kure. Jehovha ngaarumbidzwe. Asina kutendera kuti tibvamburwe nameno avo. Tapunyuka seshiri yabva parugombe rwomuteyi, rugombe rwadamburwa uye tapunyuka. Kubatsirwa kwedu kuri muzita raJehovha, miti wedenga nenyika. Chiverengwa chechipiri chinogumira ipapa. Takuenda kuna Genesis 28. Genesis 28 kubva pavhesi 15 kusvika pa17. Ndichatanga kuverenga. Ndinewe uye ndichakuchengeta kwazvo, ndichakuchengeta kwose kwaunoenda.
uye ndichakudzoserazve munyika ino. Handingakusiyi kusvikira ndaita zvandakavimbisa. Jakobho akati apepuka pahope, akafunga akati, zvirokwazvo Jehovha ari panzvimbo ino, uye ndanga ndisingazvizivi pa17 yekupedzisira. Akanga achitya uye akati, nzvimbo ino inotyisa sei. Iyi imba chaiyo yaMwari, iri ndiro suo rokudenga. Zviverengwa zvedu zvose zvinogumira pano. Amen, amen. Kunduna muranda waMwari. Maita nekuverenga kwakanaka muparidzi wokutanga. Thank you very much. Mwari vakuitire zvakanaka, vakuchengetedze, vandinamatira. Agogo wangu Nyawa, Mwari vakuitirewo zvakanaka zvizhinji, vaimba. Nainake Mwari vakuchengetedzei zvakanyanya. Ndinonzwa kusimudzirwa. Mubatsiri wedu Mwari, tariro yedu mudziri rimunamo chivimbo nari. Mama Machoko mireni mbokudisturba ibichana. Tokumbira vanotise pamamute. Tokumbira utisire pamamute nemunhu wese kuti tinyatsonzwa. Mazvita, sorry. Ndikaona anongonditi amen mumwe ndingafara maigayo. Inini ndinogara ndiri panmute. Alright, ngaitende. Pasi pechigaro chenyu vatsve nevakotwa ruoko rwenyu runokwana kuti dzivirira. Musoro wenye wangu watanzwa unoti dai Mwari akanga asiri kurutivi rwedu, pazvakanga zvauya, dai Jehovha akanga ari kurutivi rwedu, nhamo iya payakakuwirai, dai Jehovha akanga ari kurutivi rwenyu pamakasiyiwa muri chirikadzi nevana, dai Jehovha akanga ari kurutivi rwenyu pamakasekwa kunzi zvino zvaasina kuroorwa chii chichabuda rabakachata, dai Jehovha anga asiri kurutivi rwangu. That's my theme. Taverengerwa zviverengwa Mwari achitaura kuna Jeremiah 29 verse 11. I have the plan, ndine hurongwa. Kwete ndivo vari kutaura, kwete mufundisi, kwete Mai Machoko, kwete bishopu, kwete ari pano, kwete mutungamiriri, kwete leader, kwete baba vangu. Mwari pachavo vari pachigaro chekutonga vari kuti I have a plan. Yenyu inini gogo, yenyu inini mwanasikana, with hidden distance dzisingaonekwi dzamusingaoni mberi uku, dzavainadzo dzavari kukuitirai mugorowera musoro padombo. Mai Macho, it is not been of the Lord on my side. Ndine urongwa, kwete kukukuurai, kwete kukuparadzai, nekuti mbiri yangu haingaonekwi, uye glory yangu haingaonekwi, uye kunaka kwangu hakungaonekwi, uye kutendeka kwangu muzita raJesu. May that plan ndaibudirire mukati muupenyu hwevana vedu nezidosi. Andamave kereke yaMwari, ruwadzano rwaMwari vari kuteerera andami. May that plan prevail muzita raJesu manheru ano. Zvikanzi not to destroy you, panonditira kwete kukuparadza. Satani akauya kuba nekuuraya. I came to give you abundant life. Ndauya kukupa upenyu hwakazarisa inini Mwari. Amen. Izvozvo zvakaita izvozvo yakuti pane madetails ausingazivi, ani invisible anozobuda pamberi apo uchizoti katiseka ndakapinda nemeso. God will never make a mistake. Kana vatanga vanokusvisa kudestiny, zvikanzi inini ndine plan. Saka ndinoda kuti tibate ipapo chechi yaMwari. Amen. Vatsvene vaMwari ruwadzana. Amen, amen. Babata vane plan manheru ana. Vamwe inini dai pasina Jehovha vakabva kumusha uko, vana vatungamira mukasara muri kwa vakakwaya kuti zvinoshirikadziya, zvinosingle lady iya yainda, zvino zvite pane chichabuda here. But our God,
Had it not been of God who was on my side. Pandakarwarirwa ndikafunga kuti rufu rwasvika. Arega ndimbotsika pekufa. Ndichadzokera kunyaya yangu yaDhavhidhi. Pandakarwarirwa ndikatifunga kuti Mwari vakandirwira. Irwo rufu rwauya isakabva kutarisana nezvitatu tiri kugara takafirwa kurudzi rwokwedu. Pamakafirwa nemwana uya, pamakatarisana muchiko chake ndokuona nyasha dzaMwari, ndokuona mweya mutsvene, ndokuona Mwari vandisumudza kwakundishushudza semwana. Ndinewe murwendo urwu. Pamwe petingadai takafa. Had it not been of the Lord on our side. Unzwa Jacob akuti ndandisingazvizivi asi ndazozviziva nhasi kuti Mwari uyu umweni unondirwira nokuzviratidza kwandiri. May God vazviratidze kuupenyu hwenyu, ngazviratidze mukati moupenyu hwedu. Experience God. Hakuna mukadzi anoti ndakarorwa akasa experience hazi pamurume wake. Munoto experience ana maita chinhu chimwe chete. Experience this God in your life. Zvikanzi ndamuona nhasi achiita zvishamiso. Had it not been of God. Dzokera shure vana mai. Vamwe vedu sitakakwesha allocation yako nepauri muna Kristu Jesu. Pane zvimwe zvinhu zvinoitika. Pane vamwe vakarambwa, vakatsondereswa, vakaroorerwa under my voice ichi ruwadzano rwaMwari. Pane vamwe vakamukirwa isu takatongoukirwa nemamasaka. Pane vamwe vakamuka hameno zvangongo vagara matare. Iyo iri a push over to another level. Ruwadzano vana vaMwari. Ana akanditeerera. Tina Mwari anomira newe. Munhu haasekwi. Wanonoka kuroorwa. Wakazodai. Wakazodai. Munoziva plani yaMwari here. Vati ndine plani. Kwete iwe. Vati ndine plani. Kwete imi mufundisi. Kwete imi mai machoko. But God himself. A plan for you that is good. Inoita kuti zita ravo rikudzwe. And handisingazvizivi. Sindazoona. Ndazoexperience kupata kwaMwari. Aiwa kani tina Mwari anogona. Bhedhi rinonzi Raven, gunguo, it's so mean. Mwari uyu unokugadzirira, unokuchengetedza mamwe maitiro atisingafungire. Ndokubva maita nzara muguta. Elijah ndokunzi chino unogara mupako. I had it not been of the Lord. Aka wazuro nanhasi namangwana. Anoita minana mukati meupenyu hwedu. Anoita zvinoshamisa mukati meupenyu hwedu. Rambwa nevanhu vedu itinoti kana Jesu ari kuritirwako unongoti he is on my side. Amen. What can men do? Kurukure. He is on my side. He is a good friend. He will never let you down. One thing which I know. Zvimwe zvese izvi zvingakurasa, but God will never let you down. Muzita raJesu vatsvene vaMwari ruwadzano. Amen. Vakatenda muna Kristu Jesu manheru ano. Amen. This Jesus who is faithful. This Jesus akatendeka. This God of ours is mighty. This God is able. And kana vatanga vanozviita nezviri hidden madetails atisingazivi vachivhura there and there. Vanhu vanoseka imi. People can reject people. Vanhu vanotaura zvakawanda. Ndimi here maenda kugwenzi uko kumhanya kunoita tsvina pagwenzi nguva iyo kumaruwa areas. Ndimi here imimi mai machoko maikwisha mazino nejecha pamwe nezvimuti. Had it not been of the Lord, akasimudza kungokumutsirai kuti vazukuru, kungokumutsirai kuti panguva nomwe mufundisi anongokutiwo mirane pano. Murume kungokuti anguti anoda Mwari kungoti chimirane pano. Uye wangu. Zvinorongwa naMwari zvakasiyana. Ini pandakarorwa zvakanzi nhasi tichanyengedzwa pano tikaswera tigere pano mari tacho because I married very late. Ndiri kutaura kuno umwe munhu asati aroorwa anoti ndachembera ndazodai. Aiwa tina Mwari kuriti rwedu munhu asekwi. Nguva inokwana ndiMwari venguva. Vape mukana muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you. Kwakana kunamata
kwakanaka here kunamata, kwakanaka Jesu wangu kunama. Muimbo wakadara akanga azviona. Handi kunamata ndichadzokera ndakumbobata vamwe vankani unoti Martha naMaria vanga une ushamwari ukama hunotyisa, akauya achiisa mafuta, vamwe vakakomborera vana Judhasi akanogara pamagumbo, vana Martha vachibika. Epano nhamo yauya zvikanzi uya kuti ari this relationship. Vanhu musazombonyeperwa kunzi kana mana Martha Mwari hamusangani nematambudziko. But chandoda kutaurira kungokuencourage enda sinje kuti ari kurutivi rwenyu. Ari kurutivi rwenyu unaye mubhoti. And he will deal with that situation. He will deal the foundation, the stronghold deal. Anodhira nazvo nokuti ndimwawo. Hazvine 1,000 may come, 10,000 may come around me. They will go, they will go, they will go, they will go. Vanoverenzera imwe vachidzoka nenomwe vakamhanya vakaenda kwavari kuenda. Under my feet they stay. Martha vafirwa. Jesu wanonoka hidden details. Dambudziko ndiri kuti toda kuziva every bit kuzvinhu zvose dai iyo kuenda kuzvikoro kwatakaita nemadhigiri atina waya nemabasa edu atina tinombodada nawo kana kunzwisisa nawo zvikuru tichifunga kuti tinopfuura Mwari. Haleluya. Kereke yaMwari vatsvene vaMwari ruwadzano. Amen, amen. Kushandara mandara vakata. Tinoda kushandisa dzedu njere, and we live the wisdom of God, and we live the presence of God, and we live kuti tirege kuti chokanganwa kumudaidza kuti ndiye ane plan, ndiye anoziva. Aya ndinotonzwa kuti dai pakanga pasina Mwari, pavakanga vandimedza vaita muteyo wokundisungirira kwazvo, kundisungirira kuti asi vakauya vachinditakanura. This God, it is not been of him, faithful as he is, vachienda pamuchinjikwa interceding on behalf of us neni nokuda kweupenyu hwako. Ukaziva ukatenda Mwari kuti zvakadini vanhu vangaseka zvavo, vanhu vakataura chakazodai, munozoona vakadai, vanokusimudza kukuisa pahead. It not been of the David of the Lord. Usanga vauya dai zvaitwa nomuvengi, dai kuronga kwomuvengi, dai kuda kwomuvengi kuriko kuda kwaMwari. Hakuna wairarama panyika pano. Mwari vati vanereyazo. Amen. Ruwadzano we. Amen. Ano mutsikana Jesu. Amen. Ruwadzano vatsvene vaMwari manero ano. Amen. Mwari vati ndatumawo kuno umwe munhu, ndatumawo nesoko naMwari kuno umwe munhu ari kugweda nezviri kunonoka nezviri kunetsa mukati nekubvunza yakawanda Mwari kuzvakaita sei, ari kuritivi rwako. Haleluya muzita raJesu. Makana vapinda. Ndiri kuona vamwe izvo vakatobatwa maoko mufunge. Munhu Mwari ndimwari. Vakatouya Jerusalema rinofata zita repa nezvimisodzi pamatama, vamwe vanorevesa, vamwe vasingarevesa vachibata maoko. Kwasaragi nesu. Jesu vane zvavari kuita behind the scene, vane tsoro, vane metsi dzavari kuita dzakanakira Martha naMaria. Haleluya. Imi vanhu vaMwarini, Mwari watakatenda Mwari ndimakwizha, anofuzura mwenga, anofuzura Satani. Unofushirirwa nezvinorarama muzita raJesu. Zvedu zvinomuka manero ano muzita raJesu. Do you believe it? Zvinomuka ndobva vasvika. Handisoda kupinda, ndoda ngoti dai anga asiri kurutivi rwedu. Maria naMarita. Jesu uyu ndiwe minana. Vamwe kuti tinaye Mwari wezvishamiso. Zvikanzi, where have you put him? Mametsekupiko, the very people. Munhu asekwa naMwari. Usazodherera anonamata Mwari mwene muzvokwadi. Akachengetedzwa naMwari, anorirwa naMwari, akapfekedzwa nyasha naMwari. Kusvika kudukudukuduku munozoona vakunotera mukaenda kwokupedzisira kwechapter 11, 12 vakuda kumuuraya. But God, it did not be of the Lord on our side. Aiwa kunamata kwakanaka asekana imi kunamata kwakanaka aiwa
raineni. Amen. Amen. Wachika. Edima. Zika raineni. Ngei baba. Siri vandi siya. Basiri wangu. Karai. Ne. Had it not been of the Lord. Ndiani waizondiona. Ndiani waizondiitira zvakanaka. Ndiani ko waizondigonera. Ndasvika pakaoma legioni kumarinda. Handikuna legioni kumarinda. Anga akatorerwa pane vane zviri kumarinda izvozvo. Asi ziva uri kuritirwa ko kane ane madetails. Legioni haana kutomboziva kuti Jesu wati let's cross over. Kuenda kugadhara kuna legioni. Ugoona zvinoita madhimoni anorwisa pakati zimhepo rakauya pakati. Don't mind about zimhepo legion. Pana akurangarira tinorangarirwa naMwari mimi hedi tinotipinwa kuzaro. Takanganikwa tapuwa marebho. Tanzi vaya havaite legion anga akunzi uyo kumakuva uyo kumarinda uyo kupenga uya. Period. Nte. Chaguma. Jesu ndokuti leta zuva rovira izvozvo. Zuva rovira vana mai. Let's cross over. Ndoda kuti Mwari vatirangarire. Mwari ngavatirangarire. Vaite cross over to our situation. Vaite cross over. Mune takajaira kupfeka mamaski kunge zvakatinakira. Hazvina kutinakira kanini. Kumarinda kune vari kumarinda, kune vanhu vari kumarinda, kune nyaya dziri kumarinda, mune zinyaya riri kumarinda, kune hama iri kumarinda, kune murume ari kumarinda, kune musquash ari kumarinda anoda nyasha dzamwa. Had it not been of the Lord. Havasi kuziziva. Havasi kuziziva. Kuti Jesu vari kuuya. Vanoreva vanoreva. Vanotaura vanotaura. Guta rese ndiye akazoparidza 5 territories. Jesu haana kuparidza mugadhara. Provinces dzakaparidzwa naLegion. Chiona mhepo inouya uchienda kudestiny. Zimhepo rauya Bhaibheri rinoti vangokwira. Ndozotaura soko raMwari vamo zimhepo rakauya. Jesu ndokuita saakavata. Hidden details vanamai. Unoita saakanyarara hidden details vanamai. Vakanonoka vakabata maoko vanamerega vanokubata maoko vachiseka nedzenyaya dzako vanodya sadza nedzako achauya achimutsa anouya achimutsa. Had it not been of the Lord on my side. Ndiani aindiitira zvakanaka. Waindigonera inini. Waindimirirai. Ndopano Jesu anoadresa the force iri kunetsa pagungwa. Ari kunoadresa the sea. Ari kunoadresa. Ndiye Mwari uyu ari kurutirwe duru. Ari kunoadresa mhepo zimhepo pane mazimwe ari kuito. Anofamba imi. Akazvifukidzira so. Komwana uya. Kozviya. Mwari ngatiwanire nyasha ari kurutivi rwedu. Ndauya kuzoinikana umwe munhu ana mai. Tina ari kurutivi rwedu anokusimudza muvengi asingadi so anokugadzirira tafura pamberi pemhando dzako. Pamwe regai mbodzoka kuvana vangu nekuti ndiri kushanda nevana vasina kuroorwa. Vazhinji vanoti ko zvino zvichaitika nemasingle ladies. Usambokahadzika hidden things dzakavanzwa naMwari. Ende vanokusesedza vachikupa zvokubata nguva iyoyo ita izvi vachikupurina vachikuenda to the destiny. Zvichioma zvinogozha mirira. Zvinogozha kuzvigashira. Zvinogozha kuti chokwadiwo here kutarisa pamira so wakanaka wakabarwa uri chibhamu iwe. Amen. But kuna Mwari ari kuritirwako. Yes. Hazvinei kuti uri musingle lady kana uchinzwa mapashoni roorwa. Hazvinei kuti uri widow kana uchinzwa pashoni roorwa. Ndozvinotaura soko raMwari. Muzita raJesu. Rutsi unotevera mwe muchembere asina kana nechinhu chose. Nokubvaita commitment. This commitment yamakaita yatakaita vana maimi. Amen ruwadzano rwaMwari. Ndakutopesana. Had it not been of the Lord. Yes. Kuti rwangu. Ndianiko umwe waizondirangarira mimi. Ruth unoenda vanhu vachikwaya kuseka. She must be stupid. She must be insane. Ndokapenzike mukadzi. Amunzoona mupoita zvinhu zvakanaka. Unoenda nomutorwa asina chinhu unobate. Hidden details dzakavanzika.
zvakavanzika kwauri ndine plani mai mwana nyangwe iri rufu rwamakasangana ko ndine plani nyangwe kuchema kwamakasangana ko ndine plani nyangwe kukunetsa kwemwana ndine plani ndiri kurutivi rwenyu ndinofamba nemi ndinoenda zvako unonhonga mumunda womurutsi ndine plani newe ndine plani isina anokutorera ari kuchema izvozvo rufu ari kuchema izvozvo ari mumunda gleaning achi ari kunhonga muvatorwa masingoziko yakaitwa abuse kanaka ari kunhonga chiona zvinoitwa namwari mufudzi unondida chengeta nyanya yako simba rako iguru andibviswi kunewe mufudzi unondida chengeta nyanya yako. Ndikuda mudzimai anotenda kuti we are more than in conquerors in Jesus Christ nokuti akatida. What can separate us from Rwari? Chingoti ngandibvisa parudo rwaMwari. Uyu Mwari ari kuti rwangu uyu vanhu vachapupura kani kuti had it not been of the Lord. Chindai munogogotsa kwaMozisi munairi. Had it not been of the Lord. Chindai munogogodza kwaDhanieri mugomba reshumba. Had it not been of the Lord. Chindai kwaHana. Muvenga anga asingadi kuti mwana. Had it been Samuel akabarwa David uyu unoita mambo. When he is forgotten. Pane vanhu vanokanganikwa mungava magroup mungava don't worry. There is a God asingambokukanganwi anoti I will never leave you nor forsake you. Ndiri shamwari yako iwewe kani. Ndinewe zvaringana kurangarirwa. NaJesu zvakaringana kurangarirwa. Vana mai zvaringana kurangarirwa. NaJesu zvakaringana kurangarirwa. NaJesu ukungorangarirwa naJesu kunokumisa panzvimbo kuchifizura muvengi. Unobhuyikana handina mai vanomboti iti amen. Satani abhuyikana. Amen. Ngafizuke nokuti tina Mwari kurutivi rwedu anotichengetedza manheru anayo. Anotimiririra vana mai wedu. Endai pamaHebrew boys. Kana kusati kana mukachipisa kana mukadini nyangwe mukadini ticharamba timunamata Mwari wedu. Uchizogogodza so mufenisi yasumudzwa 7 times. Had it not been of the Lord, the fourth man may he appear to our situations. Manheru ano iye akatendeka ani plan iye akatendeka ane urongwa anoti dzikamai